Idi Mnangagwa aiwa uchifambira nhau yekuino inaugurata mutungamiri wenyika yeSouth Africa the Republic of South Africa zvipiri mushe asona kuti achinda kuno inaugurata ikoko sezvamunozwa muri Cyril Ramaphosa ifriend ya Emerson Mnangagwa uye neighboring countries vanonyatsokuwirirana vanozivana vanhu vaya vakataura mashoko ekuti aiwa pamusoro paIdi Mnangagwa mashoko ashata pamusoro paIdi Mnangagwa sara bena mashoko atokwa nevanhu ndibva subscribe like utina on the bell icon ndotoona kuti mzime anyora vachiti Emerson Mnangagwa is arrived for Cyril Ramaphosa's inauguration in South Africa. The jurisdiction where documented money laundering to the tune of $40 million was done in this election favor by his runner Wycliffe Chivai together with his Sabc chairperson Justice Priscilla Chigumba among others in 2023. The $40 million is part of the $240 million election war chest divulged on camera by Mnangagwa's ambassador at the large in the gold mafia documentary. Satikuona kuti aiwa Idi Mnangagwa ari kuno inaugurata mutungamiri wenyika vaCyril Ramaphosa South Africa pationa kuti aiwa pane zviri kumuteverera vanhu vachiti aiwa Idi Mnangagwa he was involved pakuskwanda maresources kana mari munyika yeZimbabwe aiwa chimbotodzai kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa vanhu havachatombotrusti havachatombochenesi mutungamiri wavo ina comment section medu kuti mafunguro enyu anokuti musakanganwa kusubscribe kulike chinotina on the bell icon.